muri yeZimbabwe ndine urombo kudzoka neupdate yakadai so because hazvisiri zvitatu kutarisira nhasi pane nyaya yaChatunga Bellarmine Mugabe. Tatuta pamwe tichanzwa kana better results kuti vakomana zvazofamba zvakadai so, but yay, to my surprise, Chatunga Mugabe's bail application has been postponed to 11 March because there is no electricity at Alexandra Magistrate Court in Johannesburg. Chatunga and co-host Tobias Matonodze are facing charges of attempted murder, defeating the ends of justice, and possession of a firearm. Prosecutors are also expected to add 2 more charges pointing a firearm and violating immigration laws. Ndo mamirire akaita zvinhu zvacho iko zvine zvimuri yeZimbabwe. I'm not happy honestly pane zvinhu zviri kuitika zvipavakomana ava. Unozati undotochonerako kana mchida kuona kuti these guys avaite majokes. Tarisai nguva yagarwa nemukomana wayo anonzi nyoka yemabhunu Wellington Masiwa akutotora almost year now akutopinda mugore handiti because madezi aya akasungwa tichangobva pa 31 March. Now we are in March as well, saka tutakasungwa una na April imomo tichangopinda na April ndo madezi pakaitika zvinhu zvezi zvakaitika handiti ndo patanga kunzi tapostponda wozodzoka kuswera mangwana wazoda iso magetsi akuna zvazoda iso uchigoti get na guys. This is not a joke anymore. Vanhu ava kana vachinge vada nezvako ameno zvazvingori so, ameno zvazvinongoita so, mukomana nawo is not like kuti tiri kumunzwira tsitsi kana kuita sei, but kuti masystems zvaanoita zvekungonzi postpone takuzodai so todai so zvinoita kunge zvinhu zvisina basa kana zvichiitirwa vamwe vanhu handiti. But pazvinozosvika kwauri iwewe kana kuti pahama yako iwewe, for example iwewe breadwinner, unotanga nyazozvinzwisisa, unotanga kufila the pain yacho iwewe. For example izvo so vamwe vakatanga chitombo-criticize. If you still remember people like ananyoka yemabhunu pavanga vari panze, kuna vamwe vaitom-criticize ka vasi vese vaida nezvake vaiwirira nezvaaitaura, but koitawo vamwe futi vekuti vaiti but uyu tikuita se tiri kusame WhatsApp group naye, tiri kusame team naye pane zvinhu zvese zvaiitika. Imagine type yenigirigini yaanga anayo following, the type of the following yaanga anayo achikomanda, mukomana anga nefollowing achiteerwa more than 300,000 followers on WhatsApp channel. Zvinhu zvisina kumbobvira zvakatoitika kuZimbabwe ndiye akatanga nekutoita that huge following kuma WhatsApp channels. But tarisa kuti where are those 300,000 people? Paakapinda ma1 takavashaya, havana kubatikira, havana kuonekera. I'm not comparing him naChatunga because macases avo akati siyani. yaChatunga ine kakupisa keri kuita, but ndiri kungoti mukomana ari pama1 anonzi Chatunga ndo nyaya ndiri kutaura, because tarisa kuti zveso agara nedzake nyaya dzitoripo kudhara, pakutowedzerwa mamwe 2 macharges on top of that. Obvanzi izvezvo tamboshaya magetsi, same system yekunzi tipashayikwa magetsi vanhu vaizviita, because vanhu vambotanga vachiti pari kunzi nyoka yemabhunu anzi ari kuuya koti, vanhu vaita itomboenda totosvika tonogarira pakoti tichimirira kunzwa kuti chichi chazoitika, pamwe tichazoti tichatoenda totese tonodzoka naye tobuda naye tota izvi zvaita se zvanaka. But yeho ma1 and imwe nyaya ndiri kunzwa futi itaurwa nemumwe analyzer the same issue achitaura kuti muSouth Africa muno is very rare kuti uwane bail kana usina mapapers akakwana. Ndo imwe nyaya iri kunetsa futi. Vakomana ameno mapindira vakazoitawo munyika because iye anga kunzi akarambidzwa, but you know kuti unongochiti inina I'm a resident. I'm a resident muSouth Africa muno, because mukomana neimba yake muno inotodhura imba kwao yavakatengerwa naMugabe achiri mupenyu baba, if you still remember. Saka zvinhu zvese zvinenge zvichiitika izvozvo manjika munhu anenge achitoti but kwenini ndingazonzi hausi kubvumidzwa kuenda kudheni kwako, zvinofamba sei zvinhu izvozvo kana vakunzi vakundirambidza. Vanenge vane nyaya dzavo dzakawanda vakomana, even kuZimbabwe kwacho akabva kuZimbabwe kwacho atoma 1 muona kuZimbabwe kwacho atobva watone nyaya dzake dzine dzichiitika, but dzekuZimbabwe zvinozongo ndedzemudanga because zvimwe unozongoshandawo imwe yekunyarana unza makabva maiso mwana waMugabe mukati here andoona. Saka yekuZimbabwe inopera mune zvakanaka, but yekuSouth Africa munomu omanaka ameno kuti zvichapera sei. Vanenge vakunda unonyatso kukuratidza kuti kunoshanda mutemo baba, mwana wamambo muranda kumwe, ndo situation iri kuitika. And hapana kana 1 ari kumbobudikira achizoti but kwapa makuita sei, vanoda kunyatso shandisa that advantage. Kutaura kuti ndambozviita ndikati mai vacho futi izvezvo havasi kukwanisa kutenge vachitopinda muSouth Africa because vatone warrant of arrest yavo vakatoninginwa, vaifanira kunge vakanoatenda makotsi ese paningini, but havana kuzobatikira dzimwe nyaya dzacho. Ameno ihasha kuramwa kuti kudii, I don't know. Nyaya yekusaatenda makotsi inyaya yekuti inowanzosungirira vanhu vakawanda handiti mukuzviona. Saka ndo patave izvezvi nenyaya dzacho
kana pachinge pazoitika zvimwe tichazoonesana musi wa11 March wacho ndiye tiripo tichikuudzai kuti chichaitika sekupurumisa kuti zvito kuti nyaya idzi tinoramba tichidzifambira ende tine makuhwa kudarika vanhu vechikadzi izvozvo munozviziva isisiri secret. Have a good day guys. Coolien TV team VAT asi vanhu vachishamsika. Coolien TV haichatsika saka subscribe wozolaika uchawana zvisapana chichazosha. Everybody say Coolien, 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 yeah. Information need brilliant, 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 yeah. Everybody say Coolien, Coolien.